hanzvadzi yangu Save tera samanyika tese zvamunoona kudai pamusoro imhai pamusoro utungamiri hwese hwebato remusangano weMDC vari pano ndoda kuti pamusoro iyi vese vanobatikana nenyika yavo senge zvaita maibunjira. Amen. Dzimwe nguva tinonyanya kubatikana nekuti wakamira bato ripi, asi chinoita kuti munhu azvipire asiye basa rake rimwe ati ndoda basa renyika yangu. Politics kubatikana nekuti vanhu vagare zvakanaka. Tinorumbidza mufi. Amen. Mai Bunjira, Honorable Bunjira, ndauya pano ndakapfeka heti dzangu mbiri. Mambotaura mukati zvinotyisa parufu Samai Mutsvangu handityi, ndakashanda namai Gombami vanozviziva Save, ndakauya kuBulawayo kuzovaviga nokuti kwandiri tiri vana vemunhu mumwe chete. Saka naizvozvo ndauya panapa ndina Honorable Nyampinga kuti tizobata maoko emwoyo takafamba naye zvakanaka. Zvamunoona chikurusa kuziva kuti tiri vana veZimbabwe. Chikurusa kuziva kuti tiri kushupika tese. Kana pasina hospital tese tiri kusafa. Pasina madokta tese tiri kusafa. She was a wonderful girl. Strong. Achikoparita zvakanaka inini chairperson, ndini chairperson madzimai ese ari muparliament. Vakaona zvakakodzera kuti tifambise nyaya dzemadzimai. Tobatana tese ZANU-PF MDC. Tobata basa. Toona kuti maminista achangouyi mumba yeparliament vakango vachichitamba kwete asi kuti vachitobvunzwa makwestions kuti kufambisa sei basa rekuti nyika ifambe zvakanaka. Isu seWomen's Parliamentary Caucus inotungamirwa neni Senator Mutsvangwa nditedzerwa naMai Mupariwa ndio vice wangu. Tinofamba tese ne164 members of parliament dzemadzimai dzamudare reparliament kuona kuti hapana chinoenda through the cracks. Musikana uyu aigono. Amen. Aigono. Samanyika wangu ndogara ndichitaura kuti chairlady wemuHarare weMDC Samanyika. Chairman wemuHarare weMDC Samanyika. President weMDC Samanyika. Ngaticheme itine tariro. Ngatifunge ichidzikisa pfungwa dzedu sevana veZimbabwe. Zimbabwe isu wakaenda kuhondo hatina kumboendera pati kana pati. Takaendera vanhu vese veZimbabwe. Dai Mwari azoita kuti basa raBunjira rifambe zvakanaka. Dai mweya wake wekushanda nekuti threshold yekutakura pain zvatanzwa pano zvatityisa kuti munhu airwara kudaro asakanga ari muparliament last week. Akatanga kurwara anzanga atori pabasa. Kureva kuti nyaya dzekuda kuona kusununguka kwevanhu ngabasa rake rekuti vanhu muwe nedemokrasi yakakwana munyika muno, vanhu vatongwe zvakanaka munyika muno. Aiwa tinoda kuti isu kuWomen's Caucus takariona tichibata pamwe chete naye. Ngatifambei tese, ngatisarwe, ngatisarovane. Hazvinei nekutonga nyika. Hazvinei nekutonga nyika tikagona kutarisa nyika ino senyika yakabva. History yenyika ino ndeye munhu wese wemuZimbabwe. Tofamba tese. Ndoda kukutendai, ndoda kuti wemhuri munyaradzwe naishe wenyu. Tingadaro tiri pano tiedza kunyaradzai zvimwe zvinenge kunyongodza nekuti pamwe tisina kugoni kusvika pasi pemwoyo. Vachitaurira pano kuzonyaradza mhuri yepaBunjira nekunyaradzawo mhuri yeMDC nekuti toziva kuti ndiye aiva mutungamiri muno muHarare province. Mwari agokomborera basa rake agofamba zvakanaka.